Nauye kuti uite muchinda wamambo, mwana wamambo. Ndeye kuti ugogona iwewe kunamata Mwari. Amen. Amen. Mwari anambotenderera akati ndoda kuti kana mabuda chinhu chekutanga chamuchaita kana mabuda muIjipita muchauya pagomo raMwari monamata. Kureva kuti Mwari aitaura nevanhu vasinganamate, achitozviziva kuti hapanamatike vakaramba vari muIjipita, ndotombotanga ndavaburitsa kuti vagonamata. Ngatinzwei verse number 15. Tangire pa14. Mwari akati kuna Mozisi, Mwari ndiye aitaura, kwete tsikamutanda. ndichava iye wandichava. Ndiri zvandiri, gadzirisa ipapo. Rinoti I am that I am. Yes. Saka reshona rakatadzwa kunyorwa. Haraifanirwa kunyorwa richinzi ndichava zvandichava. Raifanirwa kunyorwa richinzi ndiri zvandiri. I am that I am. Chinoreva kuti ndiri zvandiri. Amen. Yes. Mwari akati kuna Mozisi, ndiri zvandiri. Akati, unoti kuvana vaIsraeri, Enda unoudza vaIsraeri. ndiri ndiye akandituma kwamuri. Now mungangoda kuziva henyu pamwe munotadza kunzwisisa. Chainetsa ndofunga izwire kuti I am vanhu vanorida. I am that I am. I am inonakidza. Mwari akati I am. Hapana akada kuziva kuti koiye Mwari aigoti ndiri zvandiri sei. Mozisi akanga abvunza zita raMwari. Akanga ati mikana mandituma vanhu ndinonovaudza kuti anonzaniko Mwari iyeye pavhesi 13. Ipapo Mozisi akati kuna Mwari, tarirai kana ndikasvika kuvana vaIsraeri, ndikati kwavari, Mwari wamadzibaba enyu akandituma kwamuri. Ivo vakati kwandiri, ko zita rake ndiani? Ndichatii kwavari? Saka muchanoona kuti pane kusunama kwekunzwisisa. Zvinhu zviri muBhaibheri hazvina kunyorwa zvese kuti tizviteedzere. Zvimwe zvakatonyorerwa kuti tidzidze kusazviteedzera. Unozoverenga vaKorinde kutanga chapter 10 kubva vhesi ya 6. Mwari aiti musazodai sezvo vaIsraeri vakagunun'una, Mwari akavauraya. Musazodai vaIsraeri vakagunun'una, Mwari akavapedza nezvirwere. Yakanga iri mienzaniso yezvisingafanirwe kuitwa. Saka muBhaibheri mune mienzaniso yezvinofanirwa kuitwa, kwoita zvakare mienzaniso yezvisingafanirwe kuitwa. Kana ukasangana nezvinhu zvakanyorwa, haikona kufunga kuti unofanirwa kuzviita. Pane zvimwe zvakatonyorerwa kuti iwe urege kuzviita. Mazvona? Chimwe chacho mashoko ari pavhesi 13. Ekuti vaIsraeri vainzi naMozisi, kana ndataura navo kuti Mwari wemadzibaba enyu andituma kwamuri, ko vakandibvunza kuti anonzani Mwari iyeye. Mwari obva ati enda unovaudza kuti ndinonzi ndiri zvandiri. Mashoko ese iwayaya ndeyekutodzidza kuti tisateedzere zvakanga zvadeedzwa nezvakanga zvabvunzwa navaIsraeri. Amen. Chakasaka vaIsraeri vabvunze kuti Mwari iyeye anonzani, hakusi kuchenjera, kupusa. VaIsraeri vaHebheru vakanga vazvarirwa vakakurira vakachembera muIjipita. Zvimwari zvese zvemuIjipita zvine mazita. Saka vanhu vakanga vajaira kuti tinonamata Osiris musi wechitatu, tonamata Omandi musi wechina, tonamata Ra musi weFriday, tonamata Isis musi weSaturday, tonamata Horasi musi weSunday. Saka zvimwari zveIjipita zvose zvaive nemazita. Ndokubva vaIsraeri vanakirwa nemazita aMwari kusvikira vakutofunga kuti naMwari wokudenga anofanirwa kunge aine zita. But mutsvagei Mwari uyu mufunge
haasi Mwari munyowani savamwari veIjipita, Mwari wekudhara. Amen. Amen. Mumazuva Adhamu akatosvika pakuchererwa, haana kubvunzwa zita Mwari kana kutaura zita. Mazuva ana Seti Mwari akanga ariko akataura nevaakataura navo, haana kubvunzwa zita, haana kutaura zita. Mazuva aInosi ndizvozvo. Zviri kunzwika. Mazuva aKainani Mwari anga ariko, haana kubvunzwa zita, haana kutaura zita. Mazuva aMahalaleo haana kubvunzwa zita, haana kutaura zita. Kusvika mazuva aNoa, Noa akatonzi naMwari, ndini Mwari, ende unovaka ngarava. Noa akavaka ngarava asina kubvunza Mwari zita ravo. Ndokubva atopera wena ngarava, vanhu vakapona, zita raMwari risina kutaurwa. Mazuva aAbhurahama ndokubva Mwari auya akati kuna Abhurahama, buda munyika yawakakurira uende kunyika yandichakupa ive nhaka yemadzibaba ako. Ndokubva Abhurahama abuda ataurwa naye naMwari, asina kutaura zita, asina kubvunzwa zita. Mazuva aIsaka Mwari anga ariko, haana kubvunzwa zita, haana kutaura zita. Zvekuti unogona kujaira zvinhu zvisina Mwari, ukauya nazvo kuna Mwari ukaita mibvunzo isina Mwari mukati, uchifunga kuti wachenjera waane mibvunzo. Kwatiri kubva kwedu Mwari ari kwaane zita zoti ari kuno Mwari anonzani. Wakadzidza zvinhu zvisirizvo, zvekuti dai wakanga wakarurama waifanirwa kurega kubvunza, wongoteedzera wakanyarara. Mimwe mibvunzo haibvunzwe nekuchenjera. Mibvunzo inotomuka mumisoro yevanhu vasina kuchenjera, vakapusiswa nezvinamato. Ndakangwara ndinobvunza, onai mibvunzo yacho. Onai mibvunzo yacho. Onai mibvunzo yacho. Rikuta sei? Izere nekupusa. Mibvunzo yeupenzi. Yakataurwa kuna Timoti wechipiri. Timoti wechipiri kaiwe. Timoti wechipiri chapter 2. Yakataurwa nyaya iyi ikanzi usapindure mibvunzo yeupenzi. Verse 23. Avoid. Usava nechokuita nemibvunzo yeupenzi. Usapindure mibvunzo yeupenzi. Saka ndakuti muone mibvunzo uyu kuti Mwari akaupindura here, kuti Mwari anonzani. Iye zvinezvi tine mapasta anotofamba achiti Mwari anonzi I am. Izvo Mwari paakati ndiri zvandiri aitoramba. Muri kuzvinzwa here? Mwari haana kunzi muri chii, akanzi munonzani. God did not give Moses a name. No. Moses asked God, what is your name? Yes. And God said, I am that I am. Yes. I am is not a name. No. It's a description. Yes. Unless you are uneducated and illiterate and a fool. Amen. Amen. Mwari haana kuti ndinonzi ndiri, Aiwa. akati ndiri zvandiri. Yes. Akoma? Yes. Yes. Amen. Ringe rechirungu imi kuti Mwari akati ndinonzi ndiri here. And God said unto Moses, I am that I am. Yes. And he said, thus shalt thou say unto the children of Did Israel. you hear that? Yes. I am that I am. God could have said, my name is I am. Yes. God said, I am that I am. Kuti I am that I am. Hakusi kuti ndinonzi I am. Amen. Aikundisiyana neni. Pastor. Mwari akati ndinonzi ndiri here. Kwete. Mwari akati kuti Ndiri. ndiri zvandiri. Ndiri zvandiri. Kuroti Mwari akati zita munei naro. Zvandiri izvozvo ndo zvandiri. Ndiri. Mwari haana kupindura mubvunzo. Ana. Mwari akaita inonzi kumurayiro kulo deflection. All right. Zvakafanira kubvunza Pastor Chuma kuti Pastor Nezuro muri kupi? Mati kwandandiri ikoko ndo kwandandiri. Kuramba kupindura. Urapa unoupindura. Mapindura remubvunzo. Akana. Pastor muri kupi Nezuro ini? Kwandandiri. Ndo kwandandiri.
Ngota uninako kwandandi. Mapinduro ere mubvunzo. Akana. Kusei vanhu vachiti Mwari anonzi I am. Mwari hanzi I am. Mwari akatoramba. Mwari akaramba kutaura zita rake. Hey. Ndiri zvandiri. Chakasaka Mwari arambe kutaura zita rake inhau yekuti vanhu vaIsraeri vaHebheru vakanga vasingafanirwe kubvunza zita raMwari. Mwari wakanga akakura kuvaHebheru mazuva aAbhurahama, zvekuti vana Abhurahama vakaona kukura kwaMwari kuti haakwane kuwana zita nekuda kwekukura kwaakaita. Amen. Muri kuzviona? Hey. Saka vakanga vachiti ndiMwari Amen. Yahweh. Yes. Yahweh risiri zita rekuti ndiro zita raMwari, iri zita rekudescribe kuti ndiye watinonamata, Amen. wekumusoro-soro wamasimba ose. Yes. Amen. Muri kuona pane nyaya yacho. Amen. Amen. Saka akaramba kupindura nekuti mubvunzo uyu wakanga wabuda muupenzi hwavaHebheru hwekuti vakurira muzvinamato zvine vaMwari vane mazita. Mavari mane kufungidzira kwakaipa kwokuti kuti Mwari ave Mwari anofanirwa kuva nezita. Iwo mafungiro iwayo asina kubva kuna Mwari, abva kuzvifananidzo zveIjipita zvavakura nazvo. Mimwe mibvunzo yatichaita tauya kuna Mwari Yes. haisi mibvunzo iri kubva mukunzwisisa zvakarehwa mumagwaro, mibvunzo iri kusimuka nekuda kwezvidhori nezvifananidzo zvatakakura nazvo. Izvezvi tichiri kupindura mibvunzo yekuti spiritual father vaApostle Chiwenga ndiani? Hausi mubvunzo uri kubva muBhaibheri, Akana. mubvunzo uri kubva mupfungwa dzevanhu dzavakarerwa nadzo muzvifananidzo zvavanonamata. Amen. Vakaudzwa kunzi munhu waMwari anoda spiritual father. Hazvimo magwaro izvozvo, hazvina kururama izvozvo, hazvina kurerwa naMwari izvozvo, hazvidiwe izvozvo naMwari. But kana wagara mazviri ukakura mazviri, unotanga kufunga kuti ndo zvinotopruvha kuti muri munhu waMwari izvozvo. Mukaita zita soka mune muri Mwari wechokwadi. Iye Mwari asina zita anonetsa kunamata. Izvozvo nongo uchifunga kuti uri kugaya. You understand? Yeah. Tichitaura kudai so. Amuna kana musimu mumwe chete mutemberi yaIsraeri makabva vanhu kudzimba dzavo vakadzoka kuna Aroni. Vakati ndiri kuda risiti yechipo chandakauya nacho svondo rakapera. Kwete. Uye kuti toda kuti muzotsanangura kuti mari yatiri kubvisa pachechi panapa iri kufamba sei. Mabvunziro iwayo anenge ekuchenjera kuti toda kuti mari isabiwe pachechi panapa. Hey. Mashoko iwayo ari maviri haapinde mumutsara mumwe chete kuti pachechi panapa toda kuziva kuti mari iri kufamba sei. Hazvimeke sense izvozvo kana wakuziva Mwari. Amen. Amen. Ukaona chechi ichikutaurira zvinhu zvakafanana naizvozvo, iri kutokutaurira kuti haisi chechi, iBurial Society, NGO. Hongu. Aroni aingoti kana mauya nezvipo isai mugaba iri endai kumba, kuti inobuda mugaba imo murini hapana izviziva, uye hapana ive neshungu yekuzviziva. Nokuti vaIsraeri vairangarira kuti vakabuda muIjipita vasina chinhu. Mwari ndiye akanga atovapa zvinhu zvese zvavakanga vaenda nazvo. Amen. Saka vaiti tikasiya kuna Mwari, Mwari ndiye ane zvese. Isu tino akaunta kuna Mwari, Mwari haakaunte kwatiri. Kukana Aroni akaba, Aroni akatora mari yechechi, kana ari Aroni, anenge asina kuba. Amen. Ungatozonzwa Aroni achinzi ari kuranga mwana wake muprista, akanga atora zvinhu zvese zvakaita Phineas naHofini zvavaifanirwa kusiya zvichibayirwa kuna Mwari, hazvina kuzobayirwa Mwari, zvakadyiwa naPhineas naHofini. Kutosaka muzvizive
nekunge paina Eri anenge achifanirwa kusupervisa kuti vana vake zvipiriso zvaMwari zvaenda here kwazvinofanirwa kuti sei kuenda. Zvinhu zviri kuitika mumba yeuprisita izvi povhu yaIsraeri ainei nazvo. Nekuti ukatarisa bhuku rakaita saLeviticus chapter 8 zvichienda mberi, unonoona kuti Mwari aiti kuvaprista zvinenge zvauya zvichinzi ndezvaMwari, zvimwe zvacho vaprista ngavadye. Kudya ikoko kuchitonzi ndo maendero azvinoita kuna Mwari. Saka mudumbu maAroni yaive nzira yekuti zvinhu zviende kuna Mwari. Iwewe wobva wati ndoda kuziva kuti mombe yandakauya nayo patemberi yadyiwa sei. Aroni anongoti tora iyo mombe udzokere nayo, usadzoke futi pano. Pano patende rekusongana panzvimbo tsvene yaMwari. Hapataurwe zvese zvauri kutaura izvi. Amen. Amen. Bhuku raExodus rinotiro ini ndinonzi ndiri zvandiri. Izvo Mwari wairamba kutaura zita kuvanhu vakanga vaakufunga kuti Mwari ave Mwari anofanirwa Mwari kuve nezita. Bhuku ratatavhurisa rinoti kudini chirungu 2 Timothy chapter 2 verse 23. Rega kupindura mibvunzo yeupenzi. Verengai tinzwe. But foolish and unlearned questions avoid, knowing that they do gender strifes. So the scripture is clear. The man of God has to avoid foolish questions. Yes. God avoided a foolish question. What is your name? This is not the name of God. It's a deflection. I am that I am. It's a description. Handina kufanana na ICC. Handina kufanana na Horasini. Handina kufanana na Hekuzini. Handina kufanana na Diana. Ndiri Mwari wemasimba ose. Handikwane muzita ringapiwa na vanhu. Uye vanhu vandakasika havana mvumo yekundibvunza zita. Ndiani ane simba rekubvunza zita raMwari iye? Vari kukanyiswa zvidhini ava? Ndo vakuda zita raMwari futi ivava? Izvezvi muchikanyiswa zvidhini nakudai vari kukukanyisai mazita avo munoaziya. Inda kuda kuchenjera zvemhanga izvozvi. Mazita evanhu vari kuvakanyisa zvidhina chaiwo havazivi. Vada kunyepedzera kungwara vauya kuna Mwari. Saka Mwari akati handibvunzwe zita, ndinonzi ndiri zvandiri. I am that I am. Ndiwo mashoko akarehwa naMwari. Saka ndoda kuti muzvizive kuti nguva yamuri inguva yekuti mudzidze zvinhu zvakawanda. Amen. Musanyepere kuchenjera. Yes. Hamuna kumbochenjera imimi. Umbo kuti hamuna kuchenjera tinawo. Tinawo. Magemenzi enyu amaipfeka kwaMugodi tinawo. Madhastikoti enyu amaipfeka kwaMugodi tinawo. Amen. Mabaravara amaiguswa kwaMarange tinawo. Yes. Mafuta ehwai amaizodzwa tinawo. Vamwe makadzoka kuchechi makabata miguru yechibage imimi. Vamwe makadzoka mine rubber. Vamwe mukapuwa cooking oil mukazora kumeso masikati machena mukaita kunge mucharumwa nenyuchi muchinzi matengeserwa simba raMwari. Makazochenjera rini? Makuda kubvunza zita raMwari. Mafuta makazorwa makazobvunzawo kuti anonzi ndeDelight kana ndeOlivine kana ndepano. Dzidzai muchiita zvekunonokera kutaura. Muri vanhu varida kutoponeswa. Inzwai zvakarehwa naMwari pavhesi 15. Mwari akatiwo kuna Mozisi, unoti kuvana vaIsraeri, Ishe Mwari waAbhurahamu. Inzwai manje pavhesi 14 akanga angoti leave me alone. Ukaverenga vhesi 14 unoti Mwari angoti siyana inazvo zvimazita zvamakutsvaga izvi. Pavhesi 15 ndobva chiregai ndivatsanangurire mashandiro andakaita nevandakanga ndamboshanda navo
imi musati mazvarwa. Enda unoti kuvana vaIsraeri. Yes. Ishe Mwari wa Abrahamu, Ishe Mwari waAbrahama, na Mwari wa Isaka, Mwari waIsaka, na Mwari wa Jakobo, Mwari waJakobho akandituma kwamuri. akandituma kwamuri. Ndiro zita rangu nokusingaperi. The grace of God. Hallelujah. Amen. Zvakuda kuti uchiona kuti wakachenjera here. Mazita abva aita maviri manje. Pane rimwe rinonzi ndichava zvandichava here, tati rinonzi ndiri zvandiri. Kozoita rinonzi Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho. Zvikanzi ndiro zita randinofanirwa kurangarirwa naro kusvikira kumarudzi ose. Zita iri manje harina kutaka nhasi. Musi watinoti budei muIjipita manje maakubvunza zita manje. Ndine rimwe randaishanda naro kubva kare. Namazuva aAbrahama ndainzi Mwari waAbrahama, namazuva aIsaka Mwari waIsaka, namazuva aMwari aJakobho andainzi Mwari waJakobho. Amen. Ndiko kuti kudii kweikoko ingotunari pasaidi pakuti zvazvii manje. Zvazi manje. 22 dzaMateo ndokuti kudii. Alright. Ngativerengei tinzwe. Zvino vakati vanzwa izvozvo vakashamiswa vakamusiya vakaenda havo. Nezuva iroro vaSadhusi vakauya, ivo vanoti hakuna kumuka kuvakafa. Vakamubvunza vachiti, tenzi, Mozisi akati munhu akafa asina mwana, munin'ina wake unorora mukadzi wake kuti abereke mwana achiberekera mukoma wake wakafa. Zvino kwatiri kunga kuine vanakomana vanomwe vakanga vari vana vomunhu mumwe chete. Zvino kutanga akatarura mukadzi wake akafa asina mwana. Ndokubva asiya mukadzi wake kumunin'ina wake. Yes. Nokudarovo wechipiri nowechitatu kusvikira kuno wechinomwe. Vese vakaroora mukadzi iyei vachingomwe. Iyo ndo panokochera pafamily jutu chiti ndikarore mukadzi akasiyiwa nemukoma. Apa vaida kutoroora mukadzi wani vari 7 nenyaya imwe chete kuti tsara mukoma rege kurova. Yes. Shure kwavose mukadzi akafawo. Akafa. Saka tiri kuverenga vhesi munhu waMwari. Kuti pavhesi ya15 yaExodus chapter 3 Mwari zvaakanga aramba kutaura zita pavhesi ya14 akazoti ndiri Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, ndiro zita randinofanirwa kurangarirwa naro kumarudzi ose. Ndokubva aramba kutaura zita akati handina zita, ndinonzi Mwari waAbrahama. Izvo zvinomborevei kuti Mwari waAbrahama? Nekuti mashoko aya anofanirwa kuzivikanwa kuti itsuma akavigwa. Anoda dudziro. Nekuti tikasakupai dudziro izvezvi, mumwe achatopfugama futi. Mwari waAbrahama, Mwari waJakobho, Mwari waIsaka. Amen. Mapenzi vanhu. Isu toda kuti ubenzi hubude. Tigonamata Mwari takachenjera. Nekuti kunamata hakusi kupusa. Uye kupusa hakusi kunamata. Hausati wambozviita here kuti Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho kana wakambozviita iti kunyari pasaidi pako kupusa. Uya kuno kuzikiraki tikuvhure kumeso udzidze ivhangeri yaMwari. Wakagara pasi wakadzikama, mibvunzo ngaimbomira kubvunzwa maridzo yetanga yapera. Unodaro uchimhanya iyo anzi yacho iripo. Ona zvaitwa naIsraeri, iri kuda kubvunza kuti Mwari anonzani. Izvo Mwari agara achitaura kare kuti ndiri Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho. Dai vasina kubvunza vaiwana ansa, vasina kumboita ubenzi hwavakanga vaita hwekudhimanda zita raMwari. Saka Mwari ari kunziye akati handidi kutaura zita rangu, ndozikanwa nekuti ndiri Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho. Kureva kuti kana uda kuziva Mwari ungatonotsvaga pamazuva aIsaka kuti zvakafamba sei. Nekuti mazuva aIsaka, Isaka anambobvunza Mwari kuti munonzani. Asi Isaka akanamata Mwari achimuti Mwari wamadzibaba vangu, Mwari wababa vangu Abrahama. Zvakakwana izvi. Mubvunzo ndewo kuti zvinoreve kuti Mwari waAbrahama, Isaka naJakobho. Saka vakomana vakauya nenyaya yavo. Ndo pane ansa yacho ipapo handeinayo. Zvino pakumuka kwavakafa uchava mukadzi uyu amboroorwa nevarume 7 anenge ari wani kana vaakumuka kuvakafa.
uchava mukadzi waaniko wavanomwe avo nokuti vose vaiva naye? Yes. Jesu akapindura akati kwavari, marashika nokusaziva magwaro. Zvese zvamuri kutaura izvi. Zvese zvamuri kutaura kwese ikoko. Kutaura kwese ikoko. Mozisi akati munhu akafa asina mwana, munin'ina wake ngaatore mukadzi wake agomuberekera mwana. Mashoko iwese iwaya. Kusaziva magwaro. Wapedza kukota Deuteronomy 25. Wobva wanza uzive magwaro. Kureva kuti magwaro kwaziva hakusi kungoataura semanyorerwo aakaitwa. VasaJudhea ava. Vasivenekwa wimbo kava. Havasi kuJohani Mazoe vanoti Bhaibheri munyava. Vanoziva magwaro. Amen. Vakatokota magwaro. Vapedza kuakota vakanzi marasika. Hamuzive magwaro. Hamuzive simba raMwari. Kana uchiri kuvhunduka kukotwa kwemavhesi ausati wakuziva Mwari. Yes. Apedza kukotwa mavhesi akanzivuta maazive. Amakota iwaya maazive mukutorasika. Yes. Marashika. Ikunarepasati pakausi kurasika here. How do you judge this matter after opening scriptures? Wobva wanzi warasika hauzive magwaro. Hai, manyore wacho akaoma. Havana kuti ivo munhariri yemurindi. Havana kuverenga great controversy. Vakatoverenga Deuteronomy 24 ne25. Vakati magwaro acho toaziva. Isha akati ndopamatorasika manjiro papa. Hamuzive magwaro, hamuzive simba raMwari. Saka zvofambiswa sei? Nokuti pakumuka kwavakafa havawanani. Pakumuka kwavakafa havaroorane. Amen. Kureva kuti pavazorasika vachinzi matadza kuverenga magwaro. Vakanga vataura marriage after the resurrection. Isha akati mukaverenga magwaro musina kumhanya. Amboona vanhu vachiroorana kana vaakudenga. Yes. Nokuti pakumuka kwavakafa havawani kana kuwaniswa. Hakuna munhu acharoorwa kana taakumuka kwavakafa. Asi vakaita savatumwa vaMwari kudenga. Yes. Asi kana kuri kumuka kwavakafa. Hamuna kurava here zvamakaudzwa naMwari paakati. Mwari haana kuzvitaura here paExodus 3:15. Ini ndiri Mwari waAbhurahama. Mwari akati ndiri Mwari waAbhurahama. naMwari waIsaka. Mwari akati ndiri Mwari waIsaka. naMwari waJakobho. Ndiri Mwari waJakobho. Zvinorevei? Haazi Mwari wavakafa. Mwari haasi wevanhu vakafa. Asi wavapenyu. Mwari ndiMwari wevapenyu. Vanhu vazhinji vachinzwa izvozvi vakashamiswa nedzidziso yake. Ngatiisiyei. Kureva kuti Mwari waAbhurahama, Isaka naJakobho zvireva kuti Mwari ndiMwari wevapenyu. Ukati Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, sorry. Ndikirewo pori jarare. Hapana chozikanwa. Unogona kungoti Mwari wevapenyu ndokutendai. Amen. Ndokutaura kwevanhu vatsvene manje vari muNew Testament. Muri Mwari wevapenyu, hamusi Mwari wevakafa. Warova. Une wakuziva. Une wakuziva. Ukati Mwari waAbhurahama uri kurasika, hauzive magwaro. Munoziva here magwaro vanotenda. Siyanai nazvo izvi. Zvoti Mwari waAbhurahama, Isaka naJakobho muchapepuka rini? Uyai kunoku tikuindisei kuskuru yemagwaro. All right. Mwari wevakafa. Zvino nyaya inokwira mutarara. Kunakirwa ka? Hapasi pane nyaya yedu. Tati mari zedu inonzi chii? Inonzi mumba mafaro. Magona. Saka nyaya iyi toda kuti tikwirei temperature mbichana. Iyo inyaya yekuti Mwari akaramba nezita rake. Akati kutsvaga zita rangu siyanai nazvo. Jeremiah chapter 10. Jeremiah chapter 10. Ngatikurumidze nayo. Inzwai shoko raMwari imi, ishanitaura kwamuri imi imba yaIsraeri. Zvanzi naIshe,
musadzidza nzira dzavaHedheni. Ivenge pa2. Zvanzi naMwari, regai kudzidza tsika dzamarudzi avanhu. Bvisai marudzi avanhu mungoti vaHedheni, pakatonzi the heathen. Yes. Yes. Zvanzi naMwari, Yes. regai kudzidza tsika dzavaHedheni kana kuvhundutswa nezviratidzo zviri kudenga, kunyange hazvo vaHedheni vachivhundutswa nazvo. VaHedheni vanonamata zvifananidzo. Yes. Nokuti tsika dzavaHedheni hadzina maturo. Yes. Vanotema muti musango. VaHedheni vari Ijipita vanotema muti musango. Yes. Muvezi ouveza nembezi. Voveza zvisingaite pane pari pazindoga panongozobuda rabha yakanaka zvamunoshaya kuti ndiani anogadzira rabha yakanaka kudai. Vanoushongedza nesirivha negoridhe. Yo unenge ine pepo negold. Mafonzi akanzi Prophet W. Magaya. Vanourovera nenyundo nezvipikiri kuti urege kuzungunuka. Yes. Sedukununu kumucheto womunda wamavise, zvifananidzo zvavo hazvigoni kutaura. Zvinofanira kutotakurwa nokuti hazvigoni kufamba. Zvakafa. Musazvitya, hazvigoni kukuvadzai uye hazvina nebasa rose. Hakuna akafanana neni. Imi Mwari muri mukuru. Oh, and for as much as there is none like unto thee, O Lord. Yes. Thou art great, and thy name is great in might. Yes. So ngatisiyanei nayo. Saka muchanoona kuti Mwari akataura kuti zvimwari zvavaHedheni Yes. kunyange zvikanaka sei Yes. hazvifambe, Hazvifambi, yes. hazvitaure, Kwete. hazvina izwi, hazvina maziso, hazvina nzeve. Musatya zvidhori zveIjipita. Zvino nhau yanga ichibvunzwa naMozi Yes. ndeyekuti kana ndaenda kuvaIsraeri vakabvunza kuti Mwari wacho anonzani, ndinonoti munonzani. Mwari obva ati ndiri zvandiri. Handidi kubvunzwa zita. Zvaungachitoita iwewe, enda unovaudza kuti Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho ndiye andituma. Mwari angaida kuedza kuparidza kuti kudiko. Ari kuti Mwari patazoverenga paMatthew 22 panzi mashoko ekuti Mwari waAbhurahama, Isaka naJakobho anoreva kuti Mwari ndiMwari wavapenyu, haasi Mwari wavakafa. Izvo mashoko aya ari kuda kuti atsauri vaHebheru musafanane nevaIjipita vanonamata matanda, vanonamata zuva nemwedzi nemakomo nenzizi nemapako. Hazvitaure zvimwari izvi, zvakafa. Zvino kana vaIjipita vachinamata zvimwari zvisingataure, naivo vaIjipita vakafa. Saka Ephesians tinobva kuti imi vaHedheni makanga makafa pakudarika kwenyu nekurarama mararamiro amakasirwa namadzibaba enyu. Kureva kuti vaIjipita vakafa, ndosaka vachinamata vamwari vasingataure asi vane mazita. Mwari obva ati handidi kubvunzwa zita nekuti handisi Mwari wevakafa. Vakafa ndo vanobvunza zita raMwari, vapenya vabvunze zita raMwari. Akumana. Vataurire vafanava kuti ini ndiri Mwari wevapenyu. Siyanai neunhu hwavaHedheni. VaHedheni vakafa, vanonamata zvimwari zvakafa zvisingataure. Maiona kwainonosvika nyaya yacho. All right. Tichirida kutsvaga kuti chinangwa chekuvabudisa muIjipita changa chiri chei tisati tadzokera mumba maFaro. Ande pa16. Enda undounganidza vakuru vaIsraeri uti kwavari, Ishe Mwari wamadzibaba enyu, Mwari waAbhurahama, nowaIsaka, nowaJakobho, ndiko kuti Mwari wevapenyu akazviratidza kwandiri akati, ndakakushanyirai zviro kwazvo. I have surely visited you. Ndikaona izvo zvamakaitirwa Ijipiti. Ndikati, ndichakubudisai pakunetswa kwenyu paIjipita, ndimuise kunyika yavaKenani, neyavaHeti, neyavaAmori, neyavaPerezi, neyavaHivhi, neyavaJebhusi, kunyika inoyerera mukaka nouchi. Vachateerera izwi rako. Uende iwe navakuru vaIsraeri kuna mambo weIjipita, muti kwaari, Ishe Mwari wavaHebheru akasangana nesu, zvino titendere kuenda rwendo rwamazuva 3 murenje tindobayira Ishe Mwari wedu.
tinoita sei zvedu? Tinobayira Mwari. Tinonamata, kubayira kunamata. You understand? Amen. All right. Amen. Amen. Handei pachapter 5. Handei pachapter 5. Tinoverenga pavhesi 1 kusvika pavhesi ya 3. Shure kwaizvozvo Mozisi naAroni vakaenda vakati kuna Farao, zvanzi naIshe Mwari wavaIsraeri, tendera vanhu vangu kuenda kuti vandiitire mutambo murenje. Aha. Farao akati, Mwari ndiye aniko kuti nditeerere izwi rake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda? Handimuzivi iye Mwari, neni handingatenderi vaIsraeri kuenda. All right. I read all these scriptures. Taverenga mavhesi aya ese. Tichida kunyatsoona kuti Mwari aidei kuvaIsraeri. Yes. Ha? Yes. Iye zvine zvinofunga kuti Mwari akaburitsa vaIsraeri muIjipita kuti vanodya uchi. Andozvaivuka mazera. Mwari akaburitsa vaHebheru muIjipita kuti vaite sei? Vanodya uchi nemukaka. Ndizvo here zviri kutaurwa naMwari? Kwete. Ndizvo here munoona? Kwete, hazvisiri izvo. Mwari haana kumbovaburitsa kuti vanodya uchi nemukaka. Aiwa. Mwari akavaburitsa kuti vanomunamata. Yes. Regera vanhu vangu vaende vanondiitira chii? Vanondiitira mutambo. Tambo. Nyaya yekubuda muIjipita yakanga iri kuti vagogona kunonamata. Amen. Ndoda kuti vanhu vangu vabude vaende vanondinamata. Murenje. Saka iwe unonge uchitayiwa. Hazvina basa izvozvo. Nhau ndeye uchi nemukaka ayewa. Dambudziko rako manje nderekuti ukasaziva chikonzero chaicho chekubuda, aubude. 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 Verse 23 chapter 4. Ishe akati kuna Mozisi paverse 21, enda Ijipita unoita zvifananidzo zvese, zviratidzo zvese pamberi paFaro zvandichaisa muruoko rwako. Ndichaomesa mwoyo waFaro kuti arege kurega vanhu vangu kuti vaende. Enda unoti kuna Faro, zvanzi naMwari, Israeri mwanakomana wangu kunyange wedangwe. I'm paraphrasing. Verse 23. Ndakati kwauri, tendera mwanakomana wangu kuenda andinamate. Aha. Aha. Ayabuda. Iwe ukaramba kumutendera, zvinotarira ndichauraya mwanakomana wako wedangwe. Chapter 7 verse 16. Chapter 7 verse 16. Tangire pa 14. Zvino Mwari akati kuna Mozisi, moyo waFarao mukukutu, haadi kutendera vanhu kuenda. Enda kuna Farao mangwanani, tarira achabuda achienda kumvura. Iwe undomira pamherekedzo dzorwizi kuti usangane naye, wakabata muruoko rwako tsvimbo iye yakashanduka nyoka. Ugoti kwaari, Ishe Mwari wavaHebheru akandituma kwauri achiti, tendera vanhu vangu kuenda vandinamate murenje. Zvinotarira kusvikira zvino hauna kunditeerera. All right. Saka vaHebheru vakanzi kana vabvunza kuti Mwari uyu anonzani, vaHebheru vakanzi Mozisi anovaudza kuti Mwari ndiMwari waAbhurahama, waIsaka naJakobho. Yes. Asi Mozisi akuenda kuna Faro, haana kunzi enda unoudza Faro kuti Mwari waAbhurahama naIsaka naJakobho. Akanzi Mozisi enda unotaurira Faro kuti Mwari wavaHebheru. Yes, yes, yes. Amen. Kureva kuti Mwari wechii zvake? Wevapenyu. Ingoti hashtag Mwari wavaHebheru. Mwari wavaHebheru. Kureva kuti Mwari haadi kuzikanwa nezita. Mwari anoda kuzikanwa nebasa raakaita. Amen. Anogoinzi Mwari wavaHebheru pakudii?
pakuti ndiye akagadzira vaHebheru, ndiye akagadzira rudzi rwavaHebheru, ndiye akazvara vaHebheru, ndiye akararamisa vaHebheru. VaHebheru vapenyu nekuda kwaMwari. Kana muchida kuziva Mwari, endei munotsvaka zvaari kuita pakati pevanhu vake vaHebheru. Hamuende kunotsvaka mazita mudhikishinari, munoenda kuvanhu vaMwari, ndiko kwamunonoziva mabasa aMwari anomupupurira kuti ndiye Mwari.